Tinokukwazisai hama dzinodiwa kusangana kwatiriita nhasi karari mwezi tichisangana kamuchirongwa chamunofarira. Rangu zita ndinonzi Thando class, ndiri Mira Soko, ndichifamba naChera. Chera makadii? Ngiyaphila unjani Thando? Hayi mina ngcono. Nxa ungcono kungcono mina ngoba ngcono nxa ngiku another level. Ngiyalibingelela muli eZimbabwe sesihlangene phela ehlelweni lene luthandayo another level lapho ehlangana khona labantu abachiyeneyo, abanye ngabahlabelayo, abanye aba-actayo. Ngiyathemba ukuthi selesikhathi eside lingahlangani laba abantu laba, siliphathela abantu abaloyayo, abantu abatshene. Namhlanje siliphathele phela ezimnani sike sizwe phela ukuthi ngale emculweni ukuhamba njani. Sesizwe ukuthaurwa kana Chera kuti aiwa chirongwa chedu ndochiya chamunoziva ka another level, apo patinobuda kati chikuigirai vaimbi vamunofarira vakasiyana siyana, vangave vekuchechi, sungura, mimbira, zvese tinobuditsa ipapo. Hanzi nevanhu ku another level chiri kuitika, asi don't worry, tiri munzira tinenge tichifambira kanyaya dzacho, kwete dzevaro idzega. Asi muimbi wanhasi Chera hatisi kuda kutanga kumutaura zita rake, toda kuti atange kuzvizivisa ega kumhuri yeZimbabwe. Maiona here Drewmas media ine dzidziso murendo reupenyu, mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murendo reupenyu. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas media rambai makadaro. Chera ngatimire. Chera azvichazivizvo Chera songu yakuita kuhameno zvayakuita plus chimwe chinhu Chera hapana kuimbwa soko. Kai munoti kudi? Nyaya yacho ndichaifambira kuvakurukuru kuti ko ini Drewmas maybe nini ndaendru tango endru. Muri yeZimbabwe hama dzinodikanwa, muimbi watiri kufamba naye nhasi anonzi Shuvai. Tichakupai mukana kamumbonzwa kuti iye kuimba kwake anozvifambisa sezvakatanga sei, asi chandingada kukuzivisai ndechekuti paakagara panapa ibofu haone, asi akagona kuimba kusvika imbira Drewmas media ende Chera munoziva tichi hapana program yaanganzi haasi kuiona, zvekuti tikatomira nevanoona izvezvo vanofollowa channel yedu anogona kutokuchallenge achikudzai kuti kudharweni kune chakadai, tichamubvunza munyatsozvinzwira mega. Ngiyathemba lazwedu Soko ukuthi namhla umhlabelele siliphatheleyo na Shuvai nguye phela ojournalist izingoma yena lanti tadzidza zvakawanda nguyena lo siliphathelena sathi manini phela lizwe ukuthi yena waqalisa ukuhlabela nini ukuthi ezehlabele kwino kwamenza ukuthi ehlabele. Ngiyathemba ukuthi okunye lingakwaziyo ngaye uyisiphofu, kodwa kathi hayi mina ngisiphofa ngenzi lutho, kodwa liyazizwela kuphela ukuthi iphimbo lakhe sibili. Nxa ungezwe iDrewmas media siqala ngengoma yena le yakwazi ukuthi sezisitsha sezisiwa. Kare tisakupedzerei nguva timbomupa mukana ka ambokutaura nemhuri yeZimbabwe. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level.
changa kane kukwazisana kaisusu chera chakuziva hunhu netsika. Ini ndinonzi Soko ndichifamba nachera. Imimi muchipo ndiani? Nzou achihoro. Mukaudzi huru. Anasa manyanga ka asi takanzwa kuti nzou dzakutiza mumakomo uko dzinouraiwa nemasvosve ndoimuka huru pai. Tanzwa song yapedza kurira inonzi yanga ichitaura neheartbreak zvichinzi maruva enyika aperi. Wakusiya nini wakuenda kwana mepo wandinomziva ka ndeweuya anonzi ndinokuda wakadaro saka chii chakaita kuti mozoimba nzwi iyo? Chakaita kuti ndizoimba nzwi uchingoonawo maproblems anosangana nevamwewo mukati memarriage kana mukufambidzanawo ungoona kuti varume vari kuzosiya madzimai achitambudzika achichema asi vambovimbisana kuti iwe uri wangu tinoparadzanzwa nerufu. Wozongoona kuti zvinhu zvakuti zvachino zvaakuitika so zvichafambi mushe. Apa chiri kundinetsa chera ari kuti ndangoona maproblems zvinoitika muruzhinji apa iye haaone. I think tisatenderera mberi ungatiudzawo kuti Shuvai ndiani? Shuvai mwana akaberekerwa kugokwe kunonzi kwaChifsai. Kwevaroyo. Aiwa hakusi kwevaroyo, hakuna kusina varoyo. Hakuna kusina varoyo. Ndakaberekerwa kwaChifsai, ndakadzidzawo pachikoro panonzi paKarowa Primary School. Andina zvangu kuzoenda kusekondari nekuti nani sisazoona. Saka zvichireva kuti wauchiona before kuenda kusekondari zvakatanga rini exactly? Zvakatanga 2010. Zvichireva kuti wakamborwara nemaziso wakamuka usingaoni? Ndakatorwara 3 months ndisingatodye ndisingatotaure ndakatongofa. Then pakuzopora kwakaita muviri ndobva masazora asingachazoona. Urwere uyu chii chakanyanyoitika? Urwere wainzi chii exactly? Ndakangotemwawo nemusoro ndo wakanyondirwadza stereki. Then musoro warwadza muviri wese ndobva wazorwadza ndokutorara pasi. Saka mukufamba muzichingonziwo urwerewo. Pakashata. Wangouya. Saka zvekuimba izvi after kurwara kwako kuprimary wakuenda O level hauna kuzoenda? Handina kutozomboenda O level. Okay. Saka pakukura wakakura una mama, una baba, una gogo? Ndakakura ndichigara nagogo. Okay, saka pari zvino gogo varipo? Gogo varipo pari zvino vari kumusha zvavo. Ndichikudzosa kumashure panhau yekutanga kuremara uku. Pane here tingati urwere kana kuti mumwe munhu akatomboita bofu kumashure tingati mumhuri yenyu? Handina ndakambonzwa. Hapana. Asi pamakakura muina gogo vabereki vanga vaenda kupi? Vabereki vanga varipo, mai ndo vanga varipo, baba ndo vanga vasipo. Baba vakangosiyana namai. Saka maivo vakazongoshanda tikasarawo tiri kwagogo. Imimi makaberekwa muri vangani mumhuri yenyu? Tikaberekwa tiri 2. Nehanzvadzi yangu anonzi Anesi. Okay, saka pakuita bofu ndoziva kuti kana uri mwana uchikura from grade 1 up to 7 unenge uchiona wakazogamuchira sei kuti okay after kurwara uku handichagoni kuona? Zvakambonditi netsei kuti ndizvitambese munhu anenge achiona wakamboona zvakambonditi netsei asi nenyaya yekuti unozosangana nokukanselawo kuti zvinhu zvatongouyawo haunawo ungazvirambira utongoti saka ndozvatongovepo ndakazotongozvigamuchirawo papaya asi zvinhu zvakambondinetsa chaizvo. Alright, saka chii chakazoita kuti iwewe ufunge zvekuimba kana kuti zvakatanga sei? Zvekuimba zvakatanga kuti kuchechiwo kwataendawo
uchingoimbawo kuchechiwo paridza vachiparidza uchingoimbawo ndopakatangirawo zvekuimba ipapo kuzosvika tizoendawo kumastudio takutorekodhawo music yembira takutoitawo tichitofamba tichienda. Saka wakatangira kuimba uri kuchechi kugoko here kana uchi wangowa kuno kukuharare? Ndiri kuchechi kugoko ikoko ndaimba kuchechi ndakuno futi kuharare kuchechi kwandaenda ndaingoita se ndaingoimbawo futi. Okay, kuchechi mamuchipinda ipi o muri kupinda ipi? Chechi ndandichingopinda hangu Methodist. Enda nchipinda. Saka tabva apa hauchaoni wakutanga kurekodha. Ndiani akaona kuti Shuvai ane chipo rekatimboenda naye kupi kunorekodha, o wakati ini ndinogona kuimba reka ndiende kuchistudio? Sekuru vangu vanga vachigarawo kuno kuHarare vachiita zvekurekodha vanhu vachitori producer. Saka ndobva vangonditi rimwe zuva iwe ndoda kuti uimbe vhesi rako rakanaka stereke, umbouya kustudio nyora soko yako umbouya kustudio ndimbokurekodha. Ndobva ndatoenda paya ndokutotanga kuti pandakatotangawo kutoimbawo kustudio kuya tatorekodha zvatobuda. Okay, ndanzwa pa uchitaura uchi hanzi nyora song yako. Iwewe unotonyatso-nyora wega kana kuti une munhu anozokunyorera iwe wafunga song? Ndinonyora ndega. Hapana anondinyorera. Wakaenda kunodzidzira, tinoziva kuti kune chikoro chemadisabled vanodzidzira communication yavo nekunyora. Wakaenda here ikoko kuti uzogona kuziva kuti pakadai ndinonyora so? Kwese ikoko handina kwandakatomboenda, asi kuti zvinoitika nezvokuti ndikafunga malyrics angu andafunga musoro pamwe ndosora hodhi yese ndichingoimba zvandaenda funga zvishoma izvozvo. Mangwana pamwe ndizvozvo futi ndichafunga futi zvimwe ndichitowedzera zvichitofamba zvichitodaro kusvika song yatopera. Zvanoita. Okay, apa pakutanga waenda kustudio. Since waune munhu ane studio kuti anogona kukubatsira, wakazoona here munhu anogona kukutungamira kuti okay Shuvai, rega ndiite manager wako ndimbokutraya kuti zvinhu zvako zviende? Zvinotinetse kuti vanhu vazvitambire kuti iwe usingaone munhu pari kutinetse. Saka pari zvino isusu sofa tiri kuona mune alright, pari zvino sezvo wataura kuti zvinotinetsei nekuti vanhu vanenge zvinonetsa kuti vanhu vazvigamuchira, asi tiri kuona une mimhanzi yakatowanda yakawandisa. Pane here vari kukubatsira kuimba? Pakurekodha here? Tingati pazvese, pakurekodha nepakuimba. Dzimwe tinombonzwa dzichidairirwa nevamwe vanhu vari kushandidzana, tingati manager wako. So far ndine ndichingoitawo ndega. Pandinorekodhawo ndikarekodhawo main vocal ndozotera ndichisa maBV, because kuti utiri kumunhu ndokumbirawo ndaimbawo song yangu yawandidairira anotanga kubvunza kuti uri kundipa mari. Apa iwe unenge usina chekuti utese umupe, saka unotonga kuti rega ndingotrayawo pamwe zvinogona kubudawo ndiri ndega. Inini soko zvinondinetsa into endihlupa ngekuti sasilo Paul Matavire. I think umuntu wonke amazi Paul Matavire ngendlela ayihlabela ngayo uye wawumangala ukuthi umuntu lo wayengaboni, but he could visualize ebhasini ukuthi tamubhazi Tsaurako saka angikwazi ukuthi abantu bafundise incedisane sokunjani, ngoba uPaul Matavire sibona ukuthi kulabantu abakwanisa ukuthi bemncedise, kulabantu abakwanisa ukuthi babone isipho sakhe bathi hayi Paul buya sikuncedisa, wahamba indawo eziningi akula muntu ongayazi ingoma ukuthi ikhisimusi sifikile, kodwa yena wayengakwazi, wayengazake ebona ukuthi ngekhisimusi kebe kunjani, but ngokuzwa kwakhe wayekuvisualize. So nxa sihlangana labantu abanje ngiyabe nisizwa ubuhlungu ukuthi kanti sikwenza njengemuli yeZimbabwe ukuthi siyathola umuntu olesipho okwanisayo phela ukuthi manager ungathi out of heart not ukuthi ufuna imali. Ndizvo zvechaizvo zviri kutaurwa naChira kuti kana tichitarisa sezviri kutaurwa naShuvai panapa kuti inini ndiri kunetseka kazhinji kacho sebofu munoziva
ndofunga vanhu tinogona kubatikana nekunzwa kuti situation yacho zvinonetsa kuti ufambe apa uite abc ende zvinonetsa kuti futi ungoti hanzi unosvika kune munhu womuti ndikuda kuti umbondibatsira unovhunzwa kuti unondipa mari asi uchitaura necondition yaanenge ari asi zvotidzosa zvekare kuna Paul Matavire legend redu iri munhu wekuti aitongoona zvinhu asi angari bofu nekuti iye angari bofu kubva achiri mudiki asi aigona kukudescribira mukadzi so kamunzwa kudescribe mukadzi chivhindikiti chakabatana chitsvuku ndipo Matavire saka izvozvo zvinondinetsa kuti chinenge chichiitika kutonga kwaMwari chera simba raMwari sikhona apha sokongebe mfisa ukuthi ngabe kulabantu abalesifiso abalothando abathi hayi mina ngizathatha uShuvai ngike ngimfake estudio kube yimi engizamjani engizammanage ngingafuni lutho lwakhe but ngifuna ukuthi ngibone impilo yakhe isiyaphambili. Saka pari zvino mujeni yenyu yekuimba isofa makatanga neipi song yatingati ndiyo song yekutanga yamakatanga kuti ndai record kana ndaimba song yangu? Song yandakatanga kurekoda yainzi Nyarara kuchema Zimbabwe. Ndo song yandakatangisa nekuti izosofa ndine masong akawandisa. Asi yandakatanga kuti ndichitanga pinda mustudio ndakatanga kuimba kuti Nyarara kuchema Zimbabwe. Chicha chaitika amuna unge matarisa tinoziva vazhinji anoda kutanga kuimba nezveupenyu hwake nezvimwe zvinonakidza but mimi makachuza Nyarara kuchema Zimbabwe ofuchi ndirini zvangu ndiri bofu kana ndaitanga kuti Nyarara kuchema Sokostin asi mimi matarisa Zimbabwe chakaita kuti mufunge kuimba Zimbabwe? Chakaita kuti ndidaro chingozona vanhu vachingoti zvinhu zvatiomera mari haisi kubatika. Saka ini ndakafunga kuti Zimbabwe vanoti zvinhu zviri kuoma, kune goridhe, vanhu vari kungonochera, kune diamond, saka vanhu kuti zvinhu zviri kuvaomera sei. Saka zvakaitika nezvekuti sekuru vangu vakagadzira beat. Ibvo vati beat inoda kuti uriimbe. Zvakapinda mubrain dzangu ndo malyrics ekuti ndakangonzwa munzeve dzangu kunzi Nyarara kuchema Zimbabwe. Ndipo ndakangoti tanga kutofunga kuti Nyarara kuchema Zimbabwe mashoko ane meaning kuti ndikatonyora song yangu itobuda song yakanaka because Nyarara kuchema Zimbabwe tine masango anoera, nzizi dzinoera, munyika mune zvakawanda zvinoera iye nezvinobatsira vanhu, saka muri kuchemei zvakangouyawo izvozvo. Ranga riri gore ripi? Ranga riri 2019. Saka ne 5 years watonyatsorowa zvekutodaro inini ndoda kana 20 years chai. Chinenge chiri chipo chiri muropa chiri chipo chiri muropa. Saka pakunyarara kuchema Zimbabwe ipapo pandakabva ndatongoti type yamagadzira ebiti ndikudambira. Ndipo ndakabva ndatotanga kutozvimbira izvozvo. Saka ipapo ndopakabvira musambo wenyu kuti makutoita zvembira kwose musina kusarudzawo zvimwewo zvinoita sana zimudhanzo kana gospel chaiyo? Gospel ndinoimba zvangu asi but munhu anenge munhu achizvarwa umwe nomwe anenge ane talent rake rakapiwa naMwari. Pamwe ini ndakatongozvarwa ndakapiwa talent yekuti ndicharidza mbira. Ndicharerekera nekuti mbira takarerekera kuchivanhu chenyika yedu ka. Saka pamwe Mwari ndo zvandakangozvarwa ndiri zvandakangosikwa handizozivi. Asi gospel ndo tichitaura naMuchembere kana tinaatateguru. Okay, saka from 2019 wabuditsa first song yako. Wakazoita ire album rekuti it's not a sing but ndakuda kugadzira album. Ndakazoita album rakazobuda 2020 enzi Rondo reupenyu aisinyori. Enzi Rondo reupenyu. Okay. Inedzidziso nerondo reupenyu. Saka music yako waita album, waita what you call this, waita singles. Vanhu vakagamuchira sei? Wakambotry here kuti umboenda kumaredhiyo umbotry kutengesa CD here? Ndakatry. Ndakambotry kupusha nesocial media ndichikanda kuma stations ndakaendesa. Asi but asi kuridzwa masongo achona ndezve apo neapo. Okay.
Alright, wataura kuti wakatomboenda uchikanda. Ndavunza zvekare kuti ndiana nokubatsira pane izvozvo. Pane ari kukubatsira here tingati kukanda pasocial media tichidaro? Ndobatsirwa nasekuru vangu. Sekuru vangu ndo vanondibatsira. Saka for now tinogona kuti sekuru ndo vanokumaneja edo achikumaneja semuzukuru but ndo anopusha zvese. Ndo anopusha zvese kuti zvichitoita. Nyaya yemusic from one album akazoita imwe album une one chete? Ndakazoita rimwe album 2022. Okay. Rainzi Sungano Yerudo. Okay. Zvemujolo izvi. Iwe yanga singarei zvemujolo. Yanga chingota rudo rwekutiwo marriage. Rudo rwekuti mukugarisana. Chera pfungwa dzenyu mungozati masiya maudza vanhu kuti mashoko emubhaibheri izvo zvipa kumujolo kudhara. All in all mune ma-albums mangani? Ndine 2 albums nemasingle. Okay. Saka inini pandine muvhunzo mukuru muhombe hameno inini ndiri mundevereka saka munonzi session yangu. Saka makaimba song yeDrewmas Media. Pakuimba song yeDrewmas Media mamunyatsotsanangura zvese zvinoitwa neDrewmas Media, asi kwakune munhu anenge achikuudza kuti veDrewmas Media vakudai chii chakaitika? Ndinofollowa Drewmas Media zvakanyanya. Wow. Zvekuti nguva yangu zhinji kana ndikangopedza basa rangu ndoenda toye pafoni ndakutofollowa Drewmas Media kuona kuti ndechipi chavakanda chiri kupisa chacho ndechipi. Aiwa. Chimhanya nezvine zviri panguva yachona iyoyo. So far alright, amafollower ngatiudza kuti ndehapa makafarira ari kupisa uyezve pamuno follow Drewmas Media tinoziva isusu tinenge tiri paYouTube vanhu vachiona tichimhanyisa nyoka tichiita se imimi munenge muchiita se munenge muchitoimagina muchiona here chii chinoitika? Ndinenge ndichitoona panotongotaura kunzi pazodai so inini ndiye ndichitongoona vision yachona kuti ndozvatoitika zveshuwa. Tichisvika mati unonzi chii kuDarwin kwemagambo uchiti papa panga pakaipa ndikafunga story yacho ndikati yapa for sure ndaitofila sekuti watika zavaitoita nguva yacho yehondo makomuredzika ndaitofila sekuti ndaenda katobatawo gidi ndiripo chisunga bhaniri mwana weropa tichitoriko masango goge. Alright, saka panyaya dzekuDrewmas Media dzamakafarira kana kuti dzamuri kuziva ndedzipi? Pane kuya gogo vekuchiredzi vavakomana vave kutorwa nenjuzu. Iyo ndakaiteerera bva ichitanga kusvika pamakagumisira. Poita yekuDarwin iyo yemagamba. Iyo ndakaifollowa yese kubva muchitanga kusvika pamakaigumisira. Poita yekudomboshava sekuru vekunetsa vaive nyoka. Iyo yakanetsa iyo. Taingoitarisa kuti tiripo ipo paye. Tinotenda nerutsigiro. Asi zvekare ndanzwa muchitaura kuti song yeDrewmas Media makatanga kuimba tingati story iye izvi zvekudomboshava ndezvamanje makairekodha pane nguva. Ndo pamakatanga kufollowa Drewmas here kana kuti manga matanga kufollowa kumashure? Ndanga ndatotanga kufollowa kumashure asi ndanga ndisinganyanyisi. Saka ndakanga ndatongoti nganditoimba chindiimbire Drewmas Media because ndaona kuti vanhu ava vari kuziva kwavari kuenda. Achii chakanyanya kukubatai kuti musvike pakuimba nekunzwisisa Drewmas? Chakandibata ndakafunga kuti vanhu ava vari kuita zvisati zvakamboitwa nevanhu vakawandisa. Ende vari kuburisa riu zvinhu zvechokwadi zviri kuitika. Vanhu zvimwe zvatei tichiita se tichimboonawo. Makaimba zvarini? Makairekodha zvarini? Nekuti isusu makazoti pamanje asi mamaimba kare. Ndakairekodha pera kwa 2019.
Saka 5 years back. Tichiza chamtengu. Ana chamtenguru anga asati atombopo. Yeah, saka pakaipa. Somuli eZimbabwe ngiyathemba liyazizwela namhlanje njengoba kade lisibona ukuthi silo Shuvai phela ojala owasihlabelelayo ingoma yeDrewmas Media. Yabayaziyo vele ingoma ama programs amaningi nxa eqalisa yiyo ejala ukuqala ende nxa eqalisa la belikwazi ukuthi lapha suhla sungabhandiri wakugara phansi chayisho. Suhlala phansi uthi ulalele. So uyasitshela ngokuthi yena waqalisa njani ukuhlabela kwaqalisa kutheni. Njengoba ethe waqalisile ekukhulumeni kwakhe sithi hayi uyisiphofu uthena waqalisa uba isiphofu esesiya ku O level from khonapha ngasayanga esikolo kodwa indaba emhluphayo khathesi indaba yokuthi akala manage umuntu omanageayo ngukhulu wakhe singathi nguyu manager okwakhathesi ngiyathemba kulabanye abalenhliziyo ezibuthakatha ukuthi babefuna bebone phela kusasa sikube nguye ozaba ngumathabile wakusasa abalezifiso zona lezi phela ukuthi music yakhe oyingoma zakhe zikwanisa ukuthi zitholakala indawo zonke la ikwanisa ukuthi eziphilise ngesipho sakhe lesibamba iDrewmas Media sifuna abantu abaserious abantu abazaphusha uShuvai ukuthi aye phambili so uyakhuluma futhi ukuthi hayi iDrewmas Media ngaqala kudala ukuyibukela sithe sibuya sifika lapha iqasa ukusibuza ngezitori eziningi ezokuthi la oseDrewmas yabusuzikhohliwe kodwa niyakukhumbuza ukuthi kanti lapha nalafika njani so kuyasethusa lethi ukuthi so yabubona njani uyasichasela ukuthi niyabe fila ukuthi lapha kunzima lapha kuyadlalwa so lathi thina siyathaba kakhulu ngoba futhi uyakhuluma ukuthi ingoma yangikhona yeDrewmas Media wayihlabela ngo2019 I think abanye sasingakafikile eDrewmas yakhona kodwa la namuhla lokho isound engani ihlatshelwe izolo amadzino ndiwa ndozviri kutaurwa kana chera kuti pana pachaona chingatoti munhu mukuru pachake nekuti matsanangurira ari kuita kuti akatanga kuimba Drewmas Media kuimbira song yeDrewmas Media 2019 isati tingati yakunyanyopisa because mastories aatudza pari zvino ari kutudza latest zviri kuitika izvezvi tisiri kutaurisa zvekumashure ndanzo achibvunza kuti kupepe pamaiti manga muine njuzu makatora nenjuzu maisatya here ndikati akatoiona iyoiyoyo saka apa ndakunetseka takaiona akainzwa munoziva hama dzinodiwa ndo zvimwe zvezvipo zvatinosangana nazvo kune vanhu vane zvipo not kuti ndezvekuti ndine mainstruments kana kuti ndine zvekuridza kana ndiri kugara muHarare but kamuimbiro kakaita song yeDrewmas Media munhu angabatanidza bata meno changa nyatsocherera kadzamirwa kuti regai ndichivaimbira song ende nakuda kutoti Drewmas Media ndatokuimbira song nhasi kana kuti Drewmas Media ndoda kuimbira song kana kuti it's a surprise yatakaitirwa seDrewmas Media ndo song yamunogara muchiona ichitanga maiona here vazhinji munenge muchibvunza kuti ndiani akaimba song ndofunga ndiye haranga yatinayo panapa achihoro saka Shuvai tinoziva kuti vanhu vakawanda mazuva ano vakuita zvemasocial media kuti maYouTube, Facebook, Instagram zvese zvinzvi une Instagram account o pamasocial media applications ndepapi pauri paYouTube okay kuchichi saka kuti munhu kana achida dzimwe nziyo dzako anoenda panosecha kuti chi kana nachoda masongo angu motobvunza sekuru ndo anokwanisa kukudza kuti munomawana sei okay alright asi sekuona kwako kumusic industry tinombonzwa vamwe vanhu tingati vanembiri vachiti zvakaoma ma1 iwewe kuri sei kwakaoma chichakaoma kwakaoma nokuti ningosina zvikwanisiro zvakakwanawo kwakarema saka taona zvekare unembira zvikuratidza kuti unoridza mbira wakatanga kuridza mbira rini uye kana kuti wakadzidziswa nani ndakatanga kuridza mbira 2020 ndakatanga kuridza mbira semunhu akapinda muindastry asina instrument anokwanisa kuridza ndobva ndaita shungu ndakakwanisa kuti ndiridze mbira 2020 ndanda kuridza mbira mbira ndakadzidziswa utsoro art
ndokwandakadzidzisa kuridza mbira. Asi zvinonetsa here nekuti kazhinji usingaone inini zvinotondinetsa. Uchiona ugoni. Uchiona ugoni. Easy because zvakangofanana chero munhu achitoona anogona kutadza kutoridza mbira. Saka munhu ndotongokwanisa kutongoridza mbira chitongori easy. Ndongotange munhu akutoona. Chitori easy. Ndotoridza kutodarika wachona anotoona kuti zviwaya zvakamira sezi. Okay, tochidzoka pamasongs ako kana kuti pama-albums ako wataura kuti une 2 so far ndizvo. Album raunoti rakambodawirwa nevanhu kana kuti riri kunzwikwa nderipi uye kana kuti song iri kunetsa kana kuti riri kuteererwa nevanhu ndeipi? Album rekutanga ndeupenyu title track yakafarirwa nevanhu zisingaiti ende ichiri kutongonetsa futi nanhasi. Okay. So pari zvino pane here mamwe maartist wati wambofeature navo vamwe vane mukurumbira kana kuti vachiri kusimuka? Ndinavo vakati varichiri kusimukawo nevave nemukurumbiro vandakafeachawo navo. Ndianani? Ndakafeacha naPastor Drewmas bande. Ndakaita featuring nawe vavo. Okay. Vamwe ndevapi? Kune vakasimukira dhara ndakangofeacha naDrewmas bande. Vari kutangawo kusimukirawo ndakafeacha anonzi Geli Gambara. Okay. Ndakafeacha naAdmas Yanga. Ndakafeacha naLazi Junior. Okay. Lazi Junior vachiwa. Saka pama-2 albums tine mavideo here kuti makamboshuitirwa video kuti iri nhasi tiri kuenda kunoshuta video? Pamasong angu andakaima ndiri ndega ndakashuta ndeupenyu rine video. Album rekutanga iri title track. Album rechitu Sunga nerudo ndakaita inonzi Chibayiro. Ine video futi yoyo. Saka ndinongori nemavideo 2 pamaalbum angu ese ari 2. Kumashows wakamboita show here uchienda uchiita curtain raising uchiimba nevanhu? Handisati ndaita show. Handina kufanira kuti ndaita show. Chii chiri kunetsa? Unenge usinawo zvikwanisiro zvekuti unokwanisa kunoitawo show yacho because pane pachidiwawo zimari dzekuti unozobhadhara paunenge waitira show pacho. Nekuhayawo ma-instrument. Handina ma-instrument ekuti ndinokwanisa kuita se kunoita show yacho. Alright, asi pasofa pane here zuva raunoti iri zuva iri handife ndarikanganwa music industry momo? Tinoziva kuti mamwe mazuva unogona kuti apa rakandinakidza zvisingaite kana kuti rinenge rakakusuwisa rakakubhowa? Riripo randisingakanganwe. Wachanga nerinofadza kana kuti nerinosuwisa? Ndingatoti ese anosuwisa. Ese anosuwisa because unenge woti waenda kustudio paye. Kuti wapinda mustudio ndoda kuimba. Zvinorema. Wamira pamaiki paye. Ndiri kureva nema. Voice charo kuti rinobuda paye. Watasara nemaiki so. Anenge achitori mahwani unoona kuti pakashata. Unotanga kufunga kuti saka zvandiri kuimba izvi zvinobuda here. Ndiri kureva nema. Zvangu zvese ndezvekusuwisa ndikada kuti ndizvitsanangure musedzi ingateerera vanhu vakazishaya kuti zvinosuwisa. Alright, asi une here mamwe ma-challenges besides ekushayiwa ma-instruments kana mari aunoti unosangana nawo uri mukuedza kusimudzira chipo chako? Ma-challenges akawanda. Unogona kutiwo washedzwawo kunzi uya kwakati pamwe pachino unenge usina munhu wekuti unoenda naye.
uya kwakati unenge wachedzwa nemumwe muimbi yatisangane kwakati timbonorekodha kwakati kana tisangane kwakati timboita maresawo tichimboona kuti tozvifambisa sei muindastry yemusic pamwe pacho unenge usina munhu wekuti unoita se unofamba naye ndeimwewo challenge iyoyo. Muli eZimbabwe ngalesi sikhathi sizathifela ukuthi sinike ithuba lokuthi sikhulume lo Sekuru. Onguye ngaba ngumanager engusekuru siyathanda ukubonga uthando lunjalo ukuthi kulabanye abantu soko ukuthi ngezikhathini ezinje bebonile isipho babe lokho bethi uzirekhodele emzukulu wami kodwa abanye abantu bahle bethathe besifonele bethi ndinga ugogo nje ongayenza ukuthi kube nje kodwa silezihlobo ezinye zabe sifisa ukuthi ikusasa yethu ibe phela ikhanya ikusasa yethu ibe inhle so sizathatha isikhathi lesi sibize usekuru osi ukhulu onguyozabuye sikhulumela okubili okuthathwe esingakwanisanga phela ukuthi kuphendulwe nguyisethekeli esilaso namhlanje. Amadzinodiwa songuva ino tichada kukurukura nevamwe vanomboshanda kana Shuvai hanzi anoshanda nasekuru vake ndo vanopota vachimuencourage do pari paukama saka vanenge vakuona kuti muzukuru ane chipo vobatsira apo neapo toda kuti ivo vanzwe nekuti ivo pane zvimwe zvavanoona zvanenge asingagone uyezve zvaasingagone kuti atitsanangurire saka tichaedza kunzwa kuti ivo vari kushanda naye sei pane here zvinodikanwa kuti mubatsire kusimudzira chipo chake. Ndoziva kuti munenge mune last words kuti muri eZimbabwe ndoda kuti muite so musare zvakanaka ndoda like last words enyu kumuri eZimbabwe. Ini ndinongotendawo muri eZimbabwe kuti nhasi tasanganiswawo muchiona kuti akaimba Drewmas media ndiani tongotendawo nekuti tsigirawo kwame muchitawo muri eZimbabwe. Asi pakuti hamuna kuimba soko. Soko tichavaimba. Munzira kubika zvinyuwani. Saka titarisire album here ma-albums. Mutotarisira ma-albums. Tinotenda nekuti mauya kuDrewmas media tikatora nguva yenyu tikagara nemi pasi. Tototenda nemiwo Drewmas mediawo matitsvagawo. Isitaka kutsagayo. Nekusanganiswa kwataiti kwaona Mwari. Tinotenda. Sekuru tokukwazisai kamuchirongwa tokugamuchirai makadini. Tinofara makadizvenyu. Tagara tine hunhuka toda mutupo. Mutupo ndi moyo. Naye moyo daidza mai wako tivangani. Ndindairewa. Saka soko Sekuru. Sekuru ndinana sekuru vakawanda. Sekuru njimi mukufamba muchibatsira Shuvai mungatitsanangurira kuti makatanga sei kuona kuti muzukuru wenyu ane chipo uye mukazotanga kumubatsira sei? Alright. Zvakaitika ndezvekuti musikana semunhu angagarawo achingoimbawo zvekuchechi. Kuchechi kwakasiyanawo nekustudio umwe munhu anogona kuimba kuchechi but kustudio tadza. Saka ndakatora time yakareba ndichimubika. Because zvinhu zvinovhundutsawo vanhu vakawanda kunzi munhu amira pamicrophone kana kuti azoita sei. Saka ndakangotora kamukana kadiki kandakangoshandawo naye ndichimudzidzisawo kuti zvinoitwa so apa zvinoitwa so apa zvinoitwa so. Even kuti kana kanyorawo song yake madhezi ekutanga ndatombobetserana naye kuti pachidai but haiko zvinezvi ndiye akutondiudzira. Inini kapanzi sekuru chera ndaofunga sekuru vakakura sekuru tukunzwa kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kunzi zvimhanywe apo neapo social media zvakawanda ari kuti zvisati zvanyatsomufambira nenhau yekuti hana vanenge vachimhanya imimi handa sekuru ndichifunzira sekuru vakachembera sekuru vahombe. But ndizvozvo dziripo mhichana dzinodzatiripa. Alright, zvazviri kuita ndezvekuti inini ndiri producer handiti. Ndinenge ndichirekodha vanhu vakawanda.
zvekuti pamwe pacho zvinoita kunondiremera kuti nditi uko ndiri kumhanyidzana nesocial media kuti like ndaida kumuvhurira YouTube account itoripo. First album rake ndakamuvhurira account yake ndikabva ndaisa imomo. Pandakazoona kuti no zvinenge zvidawo someone anenge achita follow up. Saka ndakazoisa muchannel yestudio. Orechi sekuru munenge makawandirwa ndiri muzukuru wenyu. Sekuru amudaro. Plus pamataura kuti zvinoda mumwe munhu anenge achifollowa apo amuna here kumbofunga kumutsvagira tingati manager kana kuti munhu wekubatsirana naye anogona kunge achimhanya-mhanya tinoziva kuti haone asi imimi ndimunenge makuziva kuti mukati mune vamwe vanhu munoziva mavhetira munoita imimi munoziva basa renyu. Ndizvozvo but chinoitika ndechekuti zvinoita kakunetsa because type yemusic yake yakati netse kugamuchirwa nevanhu even pandaikanda because ineka traditional mukati saka havazi vese vanofarira vanhukadzi vanoimba traditional music. Vanhu vese vanoexpecta kuti kana munhu ari munhukadzi ngaimbe kana vana gospel. Saka zvakatitorei time macomments ndatomaonawo vanhu vachiti daimba gospel. Saka ini ndakamboti dzokerei kumashure mbichana ndakambomuti chimbonyorai gospel takaita gospel but unenge uchiona kuti hakusi kwake. Saka apa since mati YouTube channel iripo ndoziva vateereri veDrewmas Media kana vada munhu vada izvezvi vanogona kuenda kuchannel yavo vachitsvaga kuti chivotanga kuita masubscriber nesu tinobva taenda kunosubscriber muchitsvaga manager choarana isusu tagara tasubscriber tinenge tamirira imimi kuti uyai tagadzirira. Channel yakanzi Union Sounds Records. Aiwa ndiri kuti iyi yaShuvai. Yashuvai yakangonzi Shuvai Murima. But so far ndatofunga kuivhara menoti ndichaona ndoita sei because music yake even last album rakapedzisira kuburitsa riri muchannel yeUnion Sounds yestudio. Because ndiri kuona kuti kana iri muchannel yeUnion Sounds ndeye mustudio saka vanhu vanouya vechiona nziyo dzakawanda but tiri kuda iye Shuvai ega. Isusu mafans aShuvai tosvika muShuvai tichitsvaga Shuvai. Because futi chimwe chinhu chavari kutaura chera inini hapana chandinoona nekuipa kwemusic tingatiimbira because even if ndikatanga kuimba nhasi ndichinzi soko ndichiimba gospel ndinotukwa ndinoshorwa osha kutoenda kupi ndochijamba kandoenda kusungura wese ndoenda kakuzimdhanzo imi matava musambo wembira ndofunga tine maartist makuru ari kuita mbira ende ukada kuzvitarisisa maartist mamwe aiimba zvimwe zvinhu zvisinei nembira akutora mbira achisa mukati zvichiratidza power yembira especially even nezvechivanhu chedu saka imimi handisi kunyatsonzwisisa pamukuti zviri kunetsa vanhu vari kukomplaina because obviously we all know kuti no matter ukaita chinhu chakanaka sei apashaike vanoshora but mukushorwa ndomukusimuka. Alright, chainyanyuitika ndechekudai so semunhu asingaoni vanhu vaiti kuti munhu abetserekana handi manzwa achitaura kuti ane mavideos 2 but ane maalbum ane masongs akatowanda zvekutodarika kana kuma 2030 koko but anongori mavideos 2 nenhau yekuti ini ndinongodhila nekuaudio chete kumavideos kunozodawo ruoko rwevamwe saka kashoma kuti wane munhu anongoti ndomuitira video. I think sense yenyu ndikuona kunge mukureva here kuti vanhu vanenge vachida kumubatsira ndevekuchechi saka vanhu vekuchechi obva tine kuti kuimba zvembira hatichakubatsiri vakawanda vacho even vamwewo vanoitawo zvemavideos vanototi ade atraya kuimba iri gospel pamwe akaimba gospel vanogona kuwana help. Chera ndakanzwa pastor aisa vachiti hanzi isusu kuchechi atiite hedu zvechivanhu but Mwari ameno zvavakataura statement ro but vakataura zvokuti isusu tinotoridza mbira tinotoridza nengoma asi tichiimbira Mwari saka ameno kuti dai church maybe ari kuimba achisvikira vanobva ati zviti asi apa kuti asati akuimba hake musambo ofuchi ari kuimba magariro edu zvinoitika muZimbabwe unhu hwedu tsika dzedu zvese zvinoitika ndinoona kuti dambudziko riri
papi ipapo. Asi I think chikuru ndechekuti sekuru pari kudiwa manager, because chero ukaimba song yakaita sei, chero ukaimba music yakaita sei, apashaike macomplaints. Chiri kungodiwa kumaketa nekwana munhu anomhanya-mhanya, nekuti ndofunga Drewmas media kazhinji mbira. Saka ndoziva kuti kune vanhu vakateerera vateereri, tinoziva kuti muchaenda kuna Shuvai munosubscribe ikoko. Tiratidze rudo, tiratidze kuti chikuda kuti aenderere mberi. Vanoda kubata Shuvai, vanobata sekuru, vanobata Drewmas media, nesu tinenge tiri tek mangwana yaShuvai tinoda kuti ioneke. Asi tisati tapedza chirongwa sekuru, ndandichida kubvunza kuti besides kuti vanhu vakutimbira, pane here mamwe machallenges amunosangana nawo, ndikati kana rumwe rubatsiro rwamunoda for Shuvai? Enene rubatsiro rwandingatoda nderwekumavidheos, because kuti inzi iproduction yakapererera inenge yakuda nekumavidheos. Vanhu vari kuda kuona mazuva ano pamastatus, vanhu vari kudownloada. Saka ukangoita song chete ndoona sekuti hazvinyanzo kupinda muvanhu zvakanaka. But kuzviri zvekuaudio kumasongs kumasong ndiri kumiitira, unless kana zvichiita kakuti shate chete kuda kuti titsvagewo futi vamwe vanoita sei vanobika. Aiwa, kana tina sekuru izvozvo vanoita tinotsvaga vemavhidhiyo. Then tichidzoka zvekare kumashure, takamboona makamboenda tingati kumashure uko apo pane maartist akawanda, program yana Ndimuduri pavaibatsira vaimbi vari disabled. Ndofunga takaona kunana CHIPO Muchengwa nevamwe vakawanda. Tingati ipapo akabatsirika here, because takaona vanhu vakawanda achinzi vari kupiwa mastenzi, vamwe vachiti vanoda kubatsirwa. Shuvai akawana here mukana iwo, kana kuti kwakangozobatsirika vashoma? Haana kuwana ipapo. Ipapo unenge wakamujamba, haana kuwana. Chii chakaitika? Tingati makanonoka kuzikanwa here, kana kuti because toziva kuti vaMuduri vanobatsira kune vari disabled ikoko? Ndingati kunonoka kuzikanwa, but zvinenge zvangokujambawo I think. Because kuenda takatoenda akatonowanawo futi akapiwa mukana wekuperforma paya panga pasina maartist akaperforma akawanda. Ndofunga wakangoperforma 3 chete kusanganisira naiye naCHIPO vanonzi pastani vaya vamanyeruke vamanyeruke. Saka zvinenge zvakangomujamba haana kuwana hake mukana iwona. Asi pamimhanzi yake sofa iri kugamuchirwa sei nevamwe besides vanoti havafaniri? Pane here vari kutambira mimhanzi yake? Iko zvinezvi zvakuita manje, iko zvinezvi nenyaya yekuti hamenowo zviri kungoitikawo munyika, zvinhu zviri kuita sekuti zviri kunochinja. Kachivanhu kari kuita kachinotambirwa. Iye haamboimbe zvake chivanhu chiri deep, but kuti type yemainstruments tinge tichingoridzawo tichiisa chimbira. But malyrics ake mamwe acho anenge achitori egospel, but ungoshandisa matraditional instruments. Amusati maona here vanotombotiwo tirege timbomubatsira kana kuti masponsors? So far hapasati. Ngiyathemba mule Zimbabwe lapha sihlezi laye ngukhulu kaShuvai, nguye phela ommanager, singathi nguye umanager wakhathesi, nguye omwenza ukuthi ingoma zakhe zihambe, ingoma zakhe ziyazakale, nguyomrekhodela mahara nje. Kodwa uthi khathesi sikudingayo ngabantu abakwanisa ukuthi bebuye phela bethi hayi sesifuna ukumanage uShuvai, sesifuna ukuthi simenzele ama-videos. Ngiyathemba ukuthi likhona phandle, likhona abeZimbabwe ukuthi likwanisa ukuthi sincedisane, liyabuya phela sikwanisa ukuthi sincedise uShuvai. Kusasa sifanele ukuthi simuzwe ekhala kuma-radio ngoDisemba sibe sigida ingoma zakhe. Amazinodiwa ndofunga manzwi amashoko anga achitaurwa nasekuru kuti pamimhanzi yake challenge iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kushora kuti hanzi mimhanzi yake haitofuichi, asi munhu anonzi anoimba dhipu mbira zvekuti chiasi ameno tingati handinzwisise kuti nekuti munhu uri wekuchechi uda kusapota obva ati nekuti waimba zvakadai, asi ari kungoimba zvinhu zviri kutongoitika. Fanika song yataura kuti nyarara Zimbabwe, ukaisambira
pane chakaipa here saka ipapo tinenge tichida kuti hama dzinodiwa especially tisiri kutarisa nesong yake asi chipo chiri maari kuti munhu asingaone asi aita chido kana kuti chekuimba ari kuedza ndofunga ari kushingirira munoziva kuti zvakaoma sei izvezvi aedza kuimba achibatanidza pano nepano advantage yaita ndeyekuti sekuru vake vanoitawo zvemimhanzi ndo vanomubatsira kurekodha kumbomanyisana 1 or 2 3 things but nhau yekuti anenge asinawo masponsors kana kuti vamwe vatingati vanomhanya-mhanyira vachimaneja saka ndopekuti chatinenge tichitsvaga nekukumbirisa ndechekuti tichiona zvaari vamwe vanogona kutora advantage kuti takumushandisa kuti tiwane mari tinoziva kuti ari panogona kuti saka kana achiimba bho asi achizouya kuti atore advantage yekuti iye aite mbiri kana kuti amutorere mari isusu tinenge tichitarisira kuti kana munhu achiimba vasimudzirwewo uyezve kana pane vane rubatsiro rwavanogona kuita vobatsirana naye kuti zviende mberi. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Saka mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kune vari kumutsigira rambai makadaro iko zvine zvinhu ndiri kuona kunge zvakuita manje iko zvine zvakuita vari kumutsigira rambai makadaro muchingomusimbisawo achienda mberi nekuti zvinhu zvakaoma kuti munhu usingaone wopinda mucompetition yekunzi uri kuimba type yemusic kana kuti haasi kuimbira competition but ari kungoimbawo just kungoimba semuimbi sechipo chake chaanacho haanotoimbawo zvekutoradza kuti munhu ane chipo. Hama dzinodiwa ndo chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi another level ndofunga manzwa kufara madzidzawo zvakawanda sekuimba kwakaita hanzi tadzidza zvakawanda ndofunga vamwe vedu tadzidzawo zvakawanda ndiye muimbi watanga tinaye anonzi Shuvai aiwa kandiana samanyanga vanoratidza ukuru hwavo zvakaoma kudaro saka chatinovimba nekunzwa kwamaita nekuona kwamaita zvekare ndechekuti dai tagona kutsigirana especially kumaartist kana kuti even vanhu togona kugamuchirawo especially kana muchiona kuti munhu haone ibofu ane urema at least dai taona kubatana toita kuti zviende kumberi ende imwe challenge andapiwa naShuwai pandi challenge pekuti anofollow anoziva stories eDrewmas uyezve pakubatikana nezvinoitika even munzvimbo kuti nyika anonzwa obva aimba otodarika chihera chihera noona otodarika otoridzambira zvinhu zvinoshamisa zvekuti dai tawana at least vane moyo vanogona kuda kumubatsira tinoziva kuti muriko munogona kubatsira nenzira dzakasiyana siyana tinongokupai nhamba dzavo muvabatsira momusimudzira molaika nekusubscribe kapapage rake mumanzi yake yoteererwa akaichibatsira isusu seDrewmas Media chihera andiziva kuti muchaita sei seDrewmas Media kana kuti muchavagadzirira video here isongu yenyu kana kuti muchaita sei chihera mazvinzwa sei? Mina ngizwe ngithaba kakhulu ngizwe ngilami ngisiba le challenge ukuthi ngiphiwe challenge ukuthi no matter what you are going through empilweni yakho ungazifake ungazithatheli phansi sebenzisa isipho sakho asiphiwa uNkulunkulu lapho khona hlala udinga ukuthi uNkulunkulu anike isipho sani iso siyakuphilisa ngiyethemba ukuthi kulabanye abathe bebona ivideo le bazwabe sithi ngabe simyenzele ialbum ngabe simyenzele ivideo ngabe manejile kodwa sifuna abantu abathembekileyo phela abazathi sebenzele ivideo o sebencedisa uShuvai bengathathi iadvantage but lathi njengeDrewmas Media ithe sililethe kuShuvai sizathi uhamba sililandelela sifona ukuthi engabe esenza izinto ezikahle yini kumbe impilo yakhe ngabe ihamba kahle ngoba sifuna ukuthi ikusasa yakhe ikhanye ikusasa yakhe ibe ithabisa njenga wonke umartist weZimbabwe. Nekuti zvekare pakuimba kwakaita unoziva akaimba zvinhu zvaasina kuona but aiimba saka even ndeimwe challenge futi kwatiri mukatarisa tine mamwe maartist ari disabled tinana CHIPO tinana Terry
vane zvakasiyana asi havana kutora kana uchikuti nekuti handione saka ndotongogara ndisingaone. Isusu vanoona tichitadza kunenge wapiwa zvese tichitadza, saka ndezvimwe zvezvinhu zvinogona kunge iri kurudziro zvekare kune vamwe munyika umu. At least pachirongwa chega chega tofanira kuwana 1 or 2 3 things zvachinodzidza kuitira ramangwana. Saka chatangokumbira support yenyu kuti aiwa kasezvo mazvionera. Ndofunga vazhinji pamaingonzwa song maitongofunga kuti hameno mumwe munhu ari kuimba achiimba song iyoyo, asi nhasi munhu atanga tinayo ndofunga mamuona ndiye muimbi wenyu, ndiye akaimbira Drewmas Media. Hameno pamwe mungazodawo kuti tinozati panogona kunge pane vane mafunctions avo vanenge vachida kuridzirwa, munogona kumubata okuimbirai, pamwe vamwe munogona kuda kuimbirwawo munongotaura naye, ivo ndo vanoziva kuti panozvifambisa sei. Njengazonke izikhathi lingakhohlwa ukusubscribe ku-Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.